Inini takaita mwedzi wese tisingasangana kuti ndinoda pasiki. Vaiti ndoda kurapwa siki, ndinenge ndine siki, ndoda kurapwa. Takaita mwedzi wese mumba tikangotarisana. Ndizoenda kupuwa mushonga. Ndamai vatinonamata nawo kuchechi. Ndakatovatsanangura ndati murume wangu inini ari kugara kunditi uri kunhuhwa nguva yandikusangana newe pabonde. Ndobva ndavatsanangura saka nyaya iyi vaingoiziva asi vangu vasina kubatsirwa vanondiita. Saka ndopa ndakavati pavakatonditi kana iri siki ndikuzvitakura kwamukaita munokanganisa mwana. Chiuyai ndikupei mushonga mushandise ndinofanira kushandisa mese. Varume vangu ndobva ndavaudza kuti ndonyaya ndikase yandaudzwa naamai vatonamata navo. Varume vangu bva vatikana zvisingakanganise mwana ende unopiwa. Enda unopiwa mushonga. Shuwa ndikapiwa mushonga ndikaushandisa ndega kekutanga pawapera. Ivo varume vangu bva vatonditi hazvisati zvapera uchiri kunhuhwa chete. Dzokera kupi? Kuna amai vake. Kana vanokugura kutsvagira imwe posi yekukupa. Shuwa ndikadzokera kuna amai vake. Mai vaya ndakanoita nandishiva pachekubhadhara. Ndoto varume vangu ino aiti zvimiririre zvinhu zvako inini hazvisi kurwara. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.